Tarisa distance. Inyaya haditi yakamboningirira remusamwe. Ngatiitaurei. Ngatichitaurai. Ndakati nchifamba mudoro chakaguru kamutako ndikona kuti makamuta sandafamba chinhu chakati vaizwa izuri chidaidzi sandisiye katatu chirikwa kwandaita hapana munhu ndikaona ndikazokande masangu kudhisangu ndokubva ndaona paive netumahuswa ndikuona tumabhonzo Avo vanhu vari kutaura apa ava Dove vanhu vari kutaura noizi yake iyo ikura chisvike ipapo ndopandikasangana nemutundu wemunhu yaske ipapo ndakatogumira hafu yemineti kana 30 seconds pfungwa dzangu dzaanza tiziva pandikasigadzikana pfungwa ndopandikatanga kuti ita ndichiongora nzvimbo ndovana nungafoni touch yanga ngobvudzika zvishoma nai pamusoro asi mukati maiva nelaini tifambe zvekare ndovana nungabhutsu imwe handa kuiona zvichida yanga yacha nemutu ndopandikazobva panzvimbo iyi chienda kunaka ichisvika kumba pandikazozisiwo mumadzimi angu nezvandasangana nazvo ndakuenda mapurisa ndakatoenda nemapurisa kuzotora mabhonzo mapasi 11 dzeusiku zvadaro akugadzira kuti avatozoiga chekabvu takazokwenda kumika nechikonzo chekuti vakazopesera vati anofanira kuenda kunoongorwa madna chakasisa ndizosvika kuno ndiri kumuona mukomana ndiri mumba mavo kumwe musi ndakagara pachiyaso pikicha yake yakabva pamadzirani ndikuya pamakumbo pangu ndikadasunudza picha ndikavadzorera ezvinezvi kwane 3 weeks ndakasangana nekamwana kumuchekabvu kakazobarwa baba vatoshaka kakandibhaibhisa suu ndokusumudza maoko kechitu pakakadaso ndobva ndakusanganidza nababa vacho tisikaoneka mwana kisaka ndakazoyeka ndikavaa nyaya dzakafanana tifunge namama tisaka ndiri pano ndakamana ndovaridzivo muchakabva ndikamusana. So toda kuti titaure tichidai dambudziko renyu ranga riri kuti ava vanga vasingauye kudaro. Makambosangana navo here muno? Kwete. Ndopapa nedambudziko renyu kuti zvandaenda kwamama ava vakuita ngo vakukusirirai. Vakazouya pano imabva pano. Musuya uya makazoti muchisvika futi nchitano modzoka musi wa 17 nekuti vaya tavati musi wa 17 handiti nhasi muri pano. Tinoda kuti tiwirirane mafambiro anoita zvinhu zvehurumende aifambise zvinhu sekufunga kwedu kwatinoita izvo handiti. But kana tasangana nedambudziko iroro manje rakuda kuti isusu pachezvedu tibatane
tirwise hondo dzinenge dziripo pachivanhu. Ukaona munhu akafa musango ukasamutaura, haabve mumaziso mako, unotomutaura bedzi. Handiti makaita chinhu chakanaka chekuti maona zvakadaro mabva mazvitaura. Zvabva zvapa kuti ava vanga vachishushikana nekutsvaga mwana wavo kuti mwana wedu akaendepi, vabva vaziva kuti mwana wedu arapa. Vakabvuma ava kuti mwana wachona ndewavo nezvinhu zvakanga zviripo. Handiti mapurisa kana munhu afa saizvozvo haasisiri mwana wevanhu, haasisiri hama yenyu, haasisiri hama yanhingi. Pakuti mambo ndiye ane chekuita nemunhu awanikwa asina kuzikanwa hama yake, mambo anotora munhu iyeye ovigwa. Mabhonzo emunhu akavigwa azosara ari panze, mambo anotora oviga. Handiti but apo kapo ava pakaenda mwana achitsakatika, panenge pakutoenda kunopisa ripoti kumapurisa. Handiti tashayawo mwana wedu, mbogara magariro auzonzi mwana akawanikwa amabhonzo. Ripoti iriko kumapurisa, mapurisa haangoti chiendai munoviga. Vanoda kuziva kozi yekuti munhu uyu parara chii chakakonzera rufu rwake. Havasi kuti vari kuramba kuti mwana wewavo, varikuda kuziva kuti munhu uyu akaurawa nei, chakakonzera rufu rwake chii. Handiti saka ava pavanenge vasina communication nemi ndo pari wrong. Mungana musina kuuya kuno, kana maiuya kuno maiuya kuzotsvaga njere kuna mambo kuti zvino mambo kana padai pachivanhu tinoita sei. Taakukuudzai mese muri vaviri kuti kana padai dai baba mambo traya kudai kuchenura hama yani yenyu, kutambira mwana wenyu kuti mwana amaoko menyu. Zviri kuitika zvese zvakuitwa nemi nokuti maakuziva kuti mwana wenyu uyu muchakabvu uyu nhingi mutorwa ndiye akaita kuti tive nekuziva kuti mwana ari apa. Kana aine ruoko rwake pangadai pasingaitike mashiripiti ari kuitika aya madiki aya ekuti munhu ukaona chunhu mumaziso mako so chikakudya moyo kuti sei zvinhu zvakadaro zvaitika pandiri, achibve pauri. Hati mapanzo achibve pauri. Saka ini ndaikumbirisa manje kuti nhasi vana babava makaita kangani kwavari muchivataurira nyaya yenyu. Ndakavazivisa musi ndakavati panze, tasangana panze ndikavazivisa ko ashashi kasawera semusi kwamuri kuezvensitarise nguva yatifazikangani kaviri. Kekutanga ndakavayeuchidza umboita sei nenyaya iyi. Kechipiri ndakavavinga zvikari kuti amusikuona chinhu chakanaka here kuti kwenyu kwamuri kufamba inini muri kundisiyire chirongwa. Ndakavaichivataura kudaro vanonga nokupindura minhu yakandi. Mune makore mangani ekuberekwa? Ndine 72. 72. Kana tichikutarisai ndimi vatinenge tichiti vana soro jena. Handiti makaita chinhu chakanaka chekuvaratidza kuti mwana wenyu akapararira. Kana kuti ndimi makatsvaga mwana mukamushaya. Pane mabhonzo andiraona apa asi panga pachiwanikwa foni, manjombo chichi. Handiti tiri vanhu vatema kana kuti tiri vanhu. Handiti nyangwe makaita chinhu chakanaka, you are the first suspect. Toda kutaurirai tisingati tichitaurirana. Handiti ka munhu anogona kufunga kuti sei iye. Handiti saka pavanitombofamba vanofamba vari voga vachitsvaga kuti chokwadi chidii chibude.
but imimi pasina maoko enyu hapana maoko enyu. Dai maoko enyu akanga aripo apa handiti tingadai tichitaura zvimwe pachivanhu nhasi handiti ka. Chatiri kuda isusu kuudza baba ava nhasi ndechekuti vanofanira kukutsanangurirai zvishoma nokuti nyaya yenyu hasi nyaya hombe, zvishoma zvokuti imimi muve in touch navo, muzive kuti paposition yavari nhasi nenhau iyi iri papi, then isusu sekudare kwamauya tochikuudzai zvekudzokera kumba muchinoita kuti dambudziko ramuri kusangana naro imi risarambe richiuya kwamuri handiti. Ehe baba, sunungukai kuvaudza ava, kwete kuti vakataura nemi movaignora, vachitaura nemi nyaya iyi. Inini ndoti tati ukama nemi ndokwanisa kuvabvunza kamubvunzo vanhu vachiteererawo. Taurai, takupai nguva yekutaura mudaro. Inini nemi tinozivana here? Taizivana here? Kwete. Asi iko zvinoizvi nini nemi ukama hwedu unoti ani nani? Inini takuzivana. Ukama hwedu ihanzvadzi yangu iyi, ukama hwenyu neni, ukama hwedu tinoti chinani ani nani? Hapana matisawira. Mari? Sawira. Kuti zvinoda kuti daririsi. Kusawira uyo wakatangira pai? Panhama itutsi. Kuti waitakaita kuti muite sawira? Nechikonzero chokuti mimi mama arasikirwa nomwana kuti mutsvaga. Ndikazotiwo ndikatirombo kana kuti amen ndimuwani. Ndaye ndakakuti mimi masawira. Ngotaura kuti chakati. Nechikonzero chokuti ndindakamuona. Nditi mataura izvo zvese. Saka masawira vedu handiti. Sawira. Ndakakuupdata zvinhu zvizhinji zvakaitika. Ndingokwanisa kuzvidzokeredza hangu but ndoda kuenda kuti dare tisapedzere dare nguva. Sawira musi wa29 musi wa29 June taifanira kuita sei? Nakansela awarapa taifanira kuita sei? Taifanira kuonana. Toita sei? Totaura. Toita sei? Zvimwe zvamaifunga mama karonga inazviziva. Handiti zvakanaka. Ndakuudza dai. Musi wa29 takanga tataura kuti pawakazoya kuzoripota kuno kansela vanokwanisa kungoitawo witness kana vasaita witness. Musi wa29 ndakanga ndamboenda kuti tizoenda kwakansela ndikuedza zvese mukutsenga mumuromo. Okay, ndakaenda kwakansela. Kansela vakangoti dambudziko renyiri pamwe tikanotsvaga mwana wenyu anga asina urema here chichi. Ndikati anga ane chigumwe chinenge chepakakwara chigumwe ari mudiki. Tikanzi kansela panotokwanisa kubatsirika nonzi ipapapo kuti taitsvaga maways ekuti tingosolva nyaya yacho iripo. Minoti pane zvakazoita here zvokuti tinonoona kansela wabvazotifonera tinoona ko tikabvunza mambo because vanhu vakashayika. Wakanditi ukaenda kuwa kwevanhu vamwe vanhu vakashayika nguva dzehondo but iko zvinezvi ukaenda unoona achinzi ainzi Peter John ndiro ranga riri zita rake but iye akaonekwa ari mabhonzo chete. Saka zvanga zviri sei kuti timboenda kana kuchi timbonobvunza kwamambo because inini zvasina kutombobvira zvandipinda ndaenda kumwe pesani tikati sawira handei kwamambo nemusi wemandi. Sunday ndikaenda kumba kwasawira ndikaona mukadzi wacho ndikaudza kuti muzouya muchindiona. Kansela vangu vakuzviziva. Ndikati nemusi mandi makuseni kuma6 ndikaenda kumba kwavo ndikati ndaenda kumba kwasawira ambuya ndauya kutora sawira ndikaona mukadzi wavo wari kupi sawira. Sikanzi sawira wamukira unonotenga huku apa taifanira kuuya kuno kuma8. Sikanzi sawira wamukira kati hamuna kuvaudza here inga vari kuzviziva kuti tiri kuda kuuya kuno pane kwatiri kuda kuenda. Sikanzi ndavaudza ndichaenda chinonovaudza.
kana wauya wangoenda nohodha huko 6 7 8 marani kwangu nemariro ndandatomira because kana chubva kumba kwako kuma9 here ndandatoti randiende kwakansela ndinonoona kuti zvakamira sei because nguva yese akansela ndikataura sendamuse ndikati ndamirira sahwira kuti tiende kwamambo but havasati wauya message wakazoiona around my 11 12 ndikatoona ndasvika tinonoona kansela dzikabva ndanzi ndikati ndauya sahwira haana kuuya zvikanzi nakansela maripotero nyaya yenyu yatokwa mambo ndikati nyaya yei zvikanzi ndikati saka toita sei manje tononoona mambo here because toda kubatsirwa panyaya yedu because chandiri kuda chaizvo ndechekuiga mwana wangu handi zvimwe nyaya dzese zvimwe zvese zvasi kunyanyo ndinyasoita ndiri kunyepa here zvandataura savira zvandataura pane nyaya idzi pamusoro yedare nyaya yekutaurwa nasavira wangu hainokuipa hayo inini chinangwa changu ezvezvi takutopinda muguru repii ndaive ndine tarisiro sekutaurwa kwaita baba havana kukanganisai vati zvinhu zvohurumende hazvimanyiro kana kuti tomhanyire kuti avo ite hatisi tinovatuma dambudziko riripo pandiri kwazvinhu izvi inini ndaenda unokuna kansela ndaenda nakansela ndokumuzivisa sababa vemusha regardless kuti eji yangu yandiini ndakavazivisa sababa vemusha baba chione zvinhu zviri kuuya pamaziso angu inini chinangwa changu chihombe ndechekuti saura wenyu chichengetedze mabhonzo aya paanofanira kunge achienda inganda kupinda basa kugenda kuti poti nishona zvitora zvevana ndechinangwa changu chandiri sezvo kana ndakagara pano ndoda kuti mabhonzo aya eswo achengetedzwe panokodzero yavo chimwe chikonzero chekuti kwandauya kuno kuna kudarira mambo ndova nekodzero ndowaridze dunhu rino vatibatsire kuti tichengetedze mabhonzo panzvimbo yakakodzera zvimwe zvese zvatakutaura izvo handioni zvine basa izvo inzwai kababa chavanga vari kutaurira izvozvo ndisitavapa mukana wekuti mungave maive nepfungwa kumashure yekufunga kuti umwe wenyu haana chaari kuita munyaya iyi makanga muchitori neappointment yenyu mese yamaifanirwa kunge makabatana makauya kuno sekuuya kwamakaita mungadai makangouya panguva imwe chete imi muchiripota chichemo chenyu ivo vachitovepo kuti awo ndo mamiriro akaita nyaya yenyu ndisitainge taakubvunza saka kutsanangura kwavari kuita zvakakoshera isusu nokuti hatina pataizovasekerera kana dai vainge vakangokutarisai munyaya iyi vasina chavanotaura munyaya iyi nemi saka tiri kuona kuti mune pamunogara pasi muchitaurirana but pano panobata chunhu chekuti mabhonzo edu aya aende apa kunovigwa paanofanirwa kuenda ihurumende machibatana manje muri vaviri mauya kuna mambo kuti mambo pangaitwe sei isusu tochiti zvakaitikira kupi munhu aripi munhu anozvisungirirapo vanhu veukama hwake vakati iwo ngaavigwa anovigwa hakuna anorambidza vangarambe vakabata mabhonzo 2 years mabhonzo emunhu vachida kwadii isusu tinoita kuramba manje zvinhu zvakadaro pachivanhu chedu mudunhu mani medu kuti aiwa kana paine imwe nzira inoitisa kuti zvinhu zvenyu zvifambisei hama dzevanhu baba vake vari kubvuma mwana wavo munorambiri kuti avigwe mwana wacho but mutemo manje munhu akuendeswa kuforensiki kunotsvaga kuti chii chakakonzera kuti afe ndo pane nyaya but varidzi vake varipo tangadai tiri kushupika kutsvaga mabhonzo kuti ndaani ndo pane nyaya inotinetsa kuti tivige munhu kana ari matesti vakaita kudhara ngavachitipa mabhonzo emunhu avigwe ndimambo anenge akutaura takabatana imi nevava kansela aripo kumapurisa tichitaura kuti tinobatsirika sei hatiende tichivachallenge kuti tipei tinochienda kuti tinobatsirika sei nguva yareba vanhu vasina kuviga hama yavo vanoda kuviga mwana wavo chii chiri kunetsa
tichita kunge tisiri kuziva zvatiri kuita zvatee tichibvunza ipapo zvinoitwa tiudzwe chokwadi chokuti tinobatsirika sei. Handiti? Saka nyaya yenyu nhasi kuuya kwayaita kuchivanhu, isu tinoti kana munhu akanga achipfuka, kunonzi kupfuka, kuona munhu akafa mumasomo ako, handiti, anopopoterwa nemubereki wake kuti ko kana paine chakaipa chakaitwa neuyu munhu kunze kwezvakanaka zvokuzoita kuti tizive kuti wakararama. Muri kupanzwisa chona chandiri kutaura? Kana paine chakaipa chakaitwa neuyu munhu chawakufamba uchimutevera achikuona, iye akaita basa rakanaka kunesu vapenyu rekuti tizive kuti iwe wakatsakatikirapa. Chii chawakunetsera munhu kana pasina chakaipa? Kana pasina chakaipa, kutanga nhasi iwe uri mwana wangu, inini baba vako, tinochengetedzwa nemitemo yenyika. Ndio yakutiita kuti titadze kukutora pauri apa kuti tinokuchengetedza. Handi mapanzo vachitaura nemwana wavo ava vanonzwikwa nemufi wavo, vachimutakanura kumubvisa kuti ava basa ravo rakanaka kwatiri rakapera, nokuti zvinohwa maoko mangu. Inini sababa wako asenda kumbokuona ini pawakamuka muka uchinetsa vanhu vakakuchengeta kuti tikutore tikuvige. Handiti? Ndo nyaya inoitwa pachivanhu. Ndo nyaya mungadai makabatanirana kuuya kwatiri seumambo, kwete kuti mupatsanurana kana iye mufu wacho anotsama. Handiti mapona? Nokuti role yamakapuleya yakakura munyaya iyi yekunoratidza vanhu kuti mungadai makazvinyarara. Handiti? Nhasi uno mungadai muchinetswa naye but hamuna wamaizvitaurira muchingoti hameno. Handiti? Nanhasi otherwise zvichida ungadai mwana wavo akapararira musango vasingamuzivi kwaari. Ichocho chikuru chakazobatanidza kuti vakudeedzei kuti sawira chavari kutaura. Vanga vachikubvunzai mibvunzo yakanaka kudaro. Takanga tichizivana here baba? Aiwa. Nhasi uno ukama hwedu hwakamira sei? Tasawira nasawira. Nekuda kwei? Nekuda kwemwana uyu. Handiti? Zvinhu zvakakosha izvozvo kuchivanhu. Handiti? Mazita mazhinji mamwe amunoona chinhu takazomupa, takamupa kuti takamuona kuti akabva angotoredzera kuna ningi. Handiti? Imimi usawira hwavepo huchengetedzei. Nerimwe zuva muchazoona maresults acho. Handiti? Kwete kuti murwisane. Ipo paine chiitiko chatinoti tikatarisa tese toona kuti pakaitwa chinhu chakanaka neumwe munhu. Makambenge mati munoda kuripwa here navo avanhu ava? Rinogona kuve dambudziko zvekare. Mubvunzo uya kwamuri baba. Ndinonge ndabudisa shoko rakafanana nairoro. Asi iwe vava tagadzirira kuti bhokisi rakatengewa tiritoi muchimochari izvozvi chinetasi kuti tiri munyika muchakapo. Ava ari manhero anga ari musi wechina vakandidaidza, mushure munge vandidaidza vakandibvunza zvikati, Sawira, munharaunda muno munoziva kunotengeswa mbudzi here? Tikati ndikuziva wakaita maplotsi munokwanisa kuna mbudzi dzinowanika. Tikati aiwa, nyatsobuda pachena kuti munoda kuti iyi. Vakanditaura kuti toda kukutsvagira mbudzi yekubaripa. Ndiwa. Tikati inini ndaimbonzwokana nasekuru wangu kuti madzibiri vamuchiti kana waita chinhu chakafanana nechocho ndofunga pangangobude mombe. Mukosha wawo ndopapa yakwandiri zvikanzi gara dzakakwana henyu tiye zvinozvi ndikakutsvagira tikakupa mbudzi ndikakupa mombe yacho unoisa pai. Tikati urukei apo unoda kureva kuti udii? Kundishodha kwauri kuti unditenge. Zvikanzi haiyo jekisa pfungwa dzako ndobva ndangozongomusiya wakati akadaro. Ava vaiva vachitozvinzwa havana kuita intention
ndindadedza mudharawo ndindamudedza ndichimubvunza zvembudzi but akutukwa maziso mangu nemunhu wonje handiti mapawana. Saka ndoda kukubatsirai nhasi nokuti ndo zuva ratasangana kubva musi wamaidemba kuti dai ava vanhu ava tamboonana, ivo vachidembawo kuti dai tambobatana taenda kwamambo. Handiti manzwa zvandandichikutaurirai zvandandichitaura panapa ndo chete. Isusu hatichenure nyaya dzakadai nemombe, hatichenure nembudzi, tinochenura nehwai mudunhu medu. Handiti mapanzo ndo zvandakuvaudzawo izvozvo kuti vatenge hwai kuitenga hwai. Handitika hwai rume isina vara chena yakachena so inenge yakangoita hwai chete isina rimwe ruvara. Handiti ndo yavanofanirwa kukupai. Handitika pavanokupai vasangokupai vakanyarara. Handiti ngavakupei hwai vachitaura nemufi wavo. Mwanangu, dunhu rino harisi redu, ndere kwamupa mombe. Patakaenda kumatare nenyaya yako yekuti wakunetsa kumunhu akaita kuti tizive pawakarara, takanzi tibhadhare hwai kuhama yedu iyi. Saka hwai yatakubhadhara iyi ndere kuchenura madzudzo akatarisana nemurume uyu. Chakaipa kwatiri kana usina kuchibuditsa iwe unoziva kuti wakafa sei. Isu hatingachizive. Takuita zvedu zvatinofanirwa kuita tichipuhwa marayirwa neumambo mudunhu mavo. Saka ndo zvatakuita izvo. Hwai yedu tabvisa kupa sawira wedu, kwete kuita zvehondo munyaya yakadai. Handiti choipa chitsata mwenye ndochinyanja zvachinotaura. Zvakare muchitotaura kuti mwana wedu ibva kumaziso ababa, uya kwatiri pamusha patiri. Chikumbiro chatiri kudai isu kana vaigona irwa kwauruko enda kune vakasunga zvinhu zvisafambe kwavo vakuonewo sekuonekwa kwauri kuitwa nevavo, uchivapa gwara kuti toda kuvigwa nababa vangu, toda kunorara ndizorore. Handiti munhu akachengetwa akafa, please hazorore. Kana imimi hamuzorore, pfungwa dzenyu mune makadzisa kupi? Mune muchifungwa kuti saka mwana wangu ozodii? Ko ndikafa ini baba wake anozoita sei? Zvozopera nekuita sei? Handiti isusu avo tinotaura navo tichivaudza pachivanhu kuti hazviko varume, hazviko. Kana paine zvimwe zvamuda kusara muchizoita, matesti vakatora kudhara ava vapei. Zviri nani kuzoita ribheri yemunhu, kuchera munhu, pane kuti tichengete munhu ari panze mapfupa ake. Zviri nani kwaaviga achivigwa nababa vake vari kubvuma kuti mwana wavo. Kana zvisiri izvozvo mapfupa odii? Ocherwa. Anenge achicherwa awana umwe munhu here? Handiti hakuna zvinhu zvakadaro. Makapaona munhu angauye kuzochemera ndoda kuviga munhu isiri hama yake? Makazoona kwani zvinhu zvakadaro? Saka toda kuti tipedze nyaya yenyu mapedzero andiri kutaura baba. Mukangobata ipapo kansela vanenge vabatsirika. Chivanhu achiitirwe pahombe ipapo kungotenga hwai yavo vochenura babavo nenzvimbo. Iye kana akaurayiwa achamuka ega kuenda kumunhu akamuuraya chete. Munhu akafa hangamboshupa vanhu kuti tidetseke kuti akafa sei. Handiti hazviite. Nyaya ipo ndoti zuru chaiyo ndaenda kudomako nerimosvikiro matero amuita mutafange zvichida tiri vanhu vechivanhu, ndo basa redu. Ndakadai ndandakagara ndinonge ndichifambira nyaya iyi ndedzanguo dzandaifambira. Zvanzi murume gara, ndakataurwa matauro amuri kuita chipiro kudaro. Zvikanzi aiwa apa hapana dambudziko, ndiri kuona wakadai ndakanyatsotsitsinurira. Ndikati manje sekuri ndodii ndisvikirira. Zvikanzi aiwa vanotaura vakasvikirwa. Handiti ndio zvimwe chete taura panyama ndishamisa kuti
asongola Saka unoona shikiro nera lapeka madhoro oti chete. Mtaona akapeka taya. Ine chai. So aiwa ndoda kucheta ikansela mongopa advice kuna baba. Then kana mafunga kuti tinofanirwa kuti titevere kumapurisa. I'm very free. Very free. Sane gore. Aiwa akaitwa Sema nozi. izuru mapruza Next week wachitiza. ndiyamete mauto. anditi Ikangoitwa nozi. Tikangobatana pano toenda kumapurisa, hatisi kurwisana nemapurisa, totsvaga kuti tinobatsirika sei kana padai. Ende mimi Isu tichitaurawo pachivanhu chedu kuti kana mutemo wanotaona munhu patinochengeta chunhu, isu tinoviga. Umambo unoviga munhu asingatozikanwa kuti ndewokupi, unoviga. Handiti ko zvino ava uyo ane baba vake imupei munhu avige chi? Handiti mapwa. Saka no, tinoda kuti tibatsirane panyaya iyoyo tisvike patinosvika. Hatinosvika kwainofanirwa kusvika. Right, next court.